chokwadi muri Zimbabwe kungopunzira zvangu chirangu chokwadi chiripone chekuti kana makacherera muri mukati mekufamba nenhepfenyuro muri mukati mekufamba nechimuti Zimbabwe muri kuzinzwira kuti nhepfenyuro vari kuita kupfapfaidza kumhanya nechimuti kuita kutendemura kuita kubhoshongora Zimbabwe pese pauri ipapo kana wakabana chimuti chako une hama yako una bhururu wako hangave kunze kwenyika hangave muZimbabwe ane kwaari gara wamufonera munyorere tsamba mutumire shoko kuti wanga uchizviziva here kuti National FM ndiyo nhepfenyuro inoteererwa nedzimwe nhepfenyuro. The whole nation on one nation. Yes. Chokwadi muri Zimbabwe. Uchokwadi muri Zimbabwe ndiri mukati mekufamba ndinoda kuti ndirevetse dziri kuitika matima nawose enyika ino kubva kuna Zambezi kusvika Limpopo ndiri mukati mekureva mukati mekutsutsura kubva pasi pezuva renyika ino kusvika kudenga kuda Jehovha Mwari musiki mukuru wenyika ino nokuti chikonzero nhepfenyuro yaenda nenyika mukoma kemunhu. Vanhu vese vari kungoshevedzera kuti ishe basa riri kubatwa ishe nhepfenyuro ndoine chimuti ashishedzera nhambo dzekufoma iwe ichokwadi muri Zimbabwe dzandinadzo pazuva ranhasi regai ndiri mukati mekutsutsura mukati mekutaura ichokwadi muri Zimbabwe ndine nzvimbo dzinokwenda kuita nhatu dzachema vana veZimbabwe dzachema utungamiriri vachishevedzera kuti izvo hatizivi kuti kana zvaakurasika nevanhu vatinoremekedza vanhu ndivo vatungamiriri mukati menzvimbo toita sei. Ndinoda kureva imwe yandisati ndakutaura nezita kwakati nokuti tinofanira kuti tisese kutsura kana kuti bembera right kansela vakabatwa nemukadzi wemunhu asi makansela ndiri kutaura iyi matatu kutaura kuno kwatiri kuita vakabatwa vachina nemadzimai vadi umwe wacho ndiri kumangura right iyoyo chibvatsikwa haina kuzoendesa pakunotingwa kuzayo but samba kwakatobokwanisa vanhu kuti vanofanira kuti itwe ndobva yangonzi but imwe yacho iyi babapati mukadzi mudzidzisi murume hadzidzise zvikoro zvakuda kunovhurwa murume achienda kunotora mukadzi dhuma mukomana ariko baba akansela vakapfapfaidzwa kakwaenzela vakarohwa vatsela vakabatwa zvekusvika kuenda kumapurisa bari chiri kunetari chekuti hakuna result yakabva kumapurisa kuna kuti mumapurisa yaive nzvimbo yekutiziva kuti ndikapinda imomo handipfapfaidzwi futi. Hawe ziri kudiana 22 minutes past 10 tsudzurai nyudza igezo baba Isabel. Ichokwadi muri Zimbabwe ndiri mukati mekufamba nekupfapfaidza dziri kuitika matima nawose enyika ino rega ndiva ndapindira ndiri mukati mekureva chokutanga chandakareva nezuro ndiri mukati mekutaura paka kwekwe chokukwekwe chaka ichokwadi muri Zimbabwe ndapindira ndiri mukati menzvimbo yekwekwe ndiri mukati muri Zimbabwe ndinokumbira kuti izvo nhepfenyuro nyaya dzinosvika pano nenyaya dzatinotaura dzimwe kuonesana nekuzivikisana kuti kwakati kunoitika zvakati kwozoita dzimwe dzinenge dzine varidzi vari mukati mekuchema kuti izvo tinozviziva nhepfenyuro iyi nhepfenyuro ihombe mukati menyika ino uyezve inobata pese pese inosanganisira vana makanika kana une mota yakafa ugobatsirwa inosanganisira madhokota kana uchirwara unoenda kunorapwa kwozoita madzimambo vanokwanisa kuvabatsira malawyers vese vanosangana panapa nokuti nhepfenyuro hombe but nyakatsikedzauya panapa hatisi tikukumbira vanhu mubatsire vanhu kuti kuti zvakaoma pakaipa nyaya ndiri kutaura panapa ndiri kudazo kune mukadzi akane 62 years kuberekwa aine vana nevazukuru mukadzi uyu achibva afa nokurwara okay ikwekwe afa kudaro akafa 2020 muri Zimbabwe
akaitirwa manyaradzo chete kuzama kusunungura vamwe, right, kuchenera musha usasviba. Vaitirwa nyaradzo mukoma kebi amai avo vaisaita zvechivano vaina matakerekedzo neamwari mukati medhanieri chiuri bhinifo wakachiwemba kiminikasha ndoma vaibata navo chisedzera ngwambiti yedenga zvaneva mabati vaitirwa nyaradzo chete havana kuita zvezvo kuti gokwe ndichitaura nerurimi rwangu tinoti kukomba kana kuti magadziro asati aitwa. Okay, iko zvinozvi mwedzi watiri unoyu mwedzi wekugadzira makuva vamwe ndachinoisa matombo pamusoro. So nyaya yenisendje kudaiwo muvhileji mandiri kutaura yekukwekwe vhileji iroro rine makuva anokwana kuita mana agadzirwa zvokuiswa matombo pamusoro vana nehama vachiva vachisa matombo, right, but guva randiri kutaura nezvaro raamai ava rine makuva makore maviri raitwa iri harina kuvakirwa ende rudzi uri kana family iyi vazukuru vana kana vaisa havana kumogara vaita urongo hwekuti vachavakira guva iri kana kuisa dombo pamusoro paro. Musi wa 11 mwedzi uno watiri unoyu kuseni kwacho vanhu vachifamba vakaona panhu pakanaka pakachena paiswa dombo tombstone yaiswa pamusoro ndobva yaitosirwa chinenge chakanyorwa chiya zvinonyorwa paguva rero but zita remunhu akanyorwa pamusoro pedombo iri harizi zita remunhu akafa ari muguva iri izita reumwe mukadzi anogara musame village makafa mai ava mune guva iroro. mukadzi uyu mupenyu kuti akafa mupenyu zuva rakafa munhu zita neselemu nemutupo zvakanyorwa paguva selemu nemutupo. ndakaona sokuti izvo mutupo wangu ari pakuzadzisa kuti izvo dzimwe dzenguva mungarasika kuti mainhengi kana kuti mutupo neselemu to make sure kuti muzive kuti munhu akanyorwa pandiani ndobva zvaiswa pamusoro. mangwana vanhu mukoma kb vari kutaura nyaya kuti vakatoona zvinhu zvine vamwe vemuvillage vakuenda kunoudza vanhu vaya ko kana muchinge maita zvirongwa zvenyu hamukwanisi here kuudza vamwe munogara navo kuti ndo zvatiri kuita. Yes, nokuti rufu pakafa munhu uyu akachemwa nevillage akavigwa nevillage nhasi uno makuita magadziro enye kuti muri kuvakira guva munoita mega hamuudziwo here vamwe varidziwe makonsheze mukutaurei kwenu zvikanzi guva makavakira rini mega zvikanzidi vamwe nezvinotaiseyo tese nezvinobvunza tanga tiri kupi kuguva ramuti takavakirwa newe kunodaisewa uri kuona paguva pakavakirwa. nyaya yekunetsa ndeyekuti gore rega rega vanotsvaga sahwira anouya kuzosakura paguva kuchenesa. sahwira uyu anga asati ashedzwa iko zvinozvi kuti auya zvoita sei azosakura. saka dombo iri rakangogadzikirwa parakagadzikirwa ndo pakachena peichega mumwe masaiti mese mune huswa nesora riripo ende harina kutsikwa zvinoratidza kuti pane vanhu vakauya vaitovaka vache asi kuti dombo rakangogadzikirwa pakananga naipo chete iwezve ivhu repamusoro riyana rakalevhurwa zvokuti hapana chamunoona kuti pakatsika vanhu vanhu pakaiswa che chamunoona chete idombo roga hapana chakatsikwa hapana chakakanganiswa but dombo ravepo but zita riripo right. zvaonekwa kudaro vanhu vachibva vachizvo sabhuku vachiudzwa dzimwe dzenguva marasika kuti pamakaviga munhu weyu ndepapi vanhu ngatibatsirane kutarisa munhu wese kutoti apa ndipo kapo apa ndipo apa ndipo apa guva ravaparingi wonani kana chinge charasika ngatichitsvagai kuti iri guva ravakirwa risiriro koiro guva remunhu weye akafa riri papi harisi kuwanika. panzvimbo paro ndo pakaisirwa tombstone. ndiani akaisa tombstone? ndinasi tombstone ndobva vaita 2 days mukadzi uyu ndobva aenda kwasabhuku ndobva noripota ndiri kuripota but vari kuripotera nyaya hama dzemunhu weguva iri kuti sei vakavakira guva ravo vachibvonyora zita rangu inini handidzi hama yavo handina rudzino avo. so vane zuva ravanzi ndiye pamusoro pekutaura mukoma kb nemwanakomana mukuru waamai ava nokuti baba vacho vakaita sei vakafa. mwanakomana anoshemedzera kuti nesuwo kwatiri chishamiso but ndine chandiri kuramba chakunzi tine mhosva yekunzi takavakira guva tikanyora zita remunhu. chandiri kuramba ndechekuti 1 munhu akaisa tombstone hatimuzivi nesuwo hatizivi hatinamboita urongwa
ndisiri njoka kunyangwe hama dzangu kunyangwe mu village varipo ine vakaona takaungana ipapo tine zvatiri kuita Right. uye zvichishamisa chinoti iso panovaka vanhu vanenge vari mukati mekutsika-tsika muri kumboona gwenzi kana soro rakatsikwa ronzotakafa here hapana uye zvezita rakanyorwa sei vachiti nderawo nekuti mazita anogona kupindirana hapana namba dzechitupa Kodheti rakazvarwa munhu rinenge riripo pabuwa. Mukoma KB ndati nyaya dzezvinhu zvakanyorwa ipapa ndedzemukadzi mupenyu. Ya, uye ari kuramba kuti handina chekuita nezveThompson. Kwani chiripo mukoma KB munhu akanyorwa mupenyu ndiye chaicha yakaiswa ipapo zviripo zvinoratidza. Regai timbopinda muchitoro nevasawira vedu veBio A West Digester. Bio A West Digester vari kuti kana kune vanhu vane mablood toilets nemaseptic tanks ushonga unodya tsvina yose gomba richiserera unopedza kunhuhwa uye zvose zvinobloka nokuvhara mapaipi mudzimba zvinonyungudutswa hamuchapedzi mari nekuchira rimwe blood toilet o kubloka kweseptic tank rako ingotibatai tobva takupai kamushonga wamunenge kamuchida unonzi Bio A West Digester. Vaiti zvikoro, mapurazi, zvipatara, magrowth points, mafood courts nedzimba tibatai panhamba dzenhare dzinoti 0788 956 407 0788 956 407 0788 956 407 kana kutishanyira panhamba 21 Ines Tereze paAdvent House opposite Bakers Inn ndipo panowanikwa ka Bio A West Digester. Bio A chikwapuro 10:30 lengezane kati bemfeso mutodi watonga pabodzi na Nambia ndiri kubwera kati chibva icho chikabhozhongorewa ka na bhozhongora kuti tingathandizane tani. Zimbabwe sono chisi cha Zimbabwe chirabimirizi basiyene bari gusana na amuzuruzi iwachisi komende basonangagwa mukabari gutura imagwaro abo sangona inguberega bari buzwa kuzisiyene watura imajwi amagwaro abwe bari mu mumirizi wa Botswana mai vapinda pizza kwanza ne vanhu vane chekuita nemo ine ndasiya pamwe pekutaura amai ava pakafa munhu uyu iwo muvakidzani muvillage zuva rakafa munhu uyu amai ava ndo vakanga vauya kuzoona munhu vari mumba imomo vasiwo vari ndo vakatozokwanisa kushedza vanhu panze kuti uya munhu zvakuita munhu so ine mukadzi ane zita riri pakuru asi padhuze ndingangoti ine bobozi muse muvillage kumusha kwekwe kumusha Cultural more ifumende wati ulungione mbo amakanze awe abo yasa ibantu imajilisini abo kwabirira igazunda iga COVID-19 yapatira bana bacekoro amakanze abo